Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue Ndatiniwa Prayer Group. Numbers chapter number 22, verse number 6, verse number 27, and verse number 28 in the Chaverenga. Now come, I beg of you, curse these people for me. Oh my God. For they are too powerful for me. Perhaps I may be able to defeat them and drive them out of the land. For I know he whom you bless is blessed, and he whom you curse is cursed. And when the donkey saw the angel of the Lord, she fell down under Balaam. And Balaam's anger was kindled, and he struck the donkey with his staff. And the Lord opened the mouth of the donkey. And she said to Balaam, "What have I done to you that you should strike me these three times?" May God bless the reading of his word. Svondo rino tine musoro wandataura ndikati dhongi ngaritaure vana baba naanamai. For Balaam, you cannot curse me. Pandaverenga pano paita nyaya. Shoko raMwari rinoti Bhalaka unodedza muprofita wainzi Bhalaka, akati, "Huya unditukire vana vaIsraeri. Anda ndinoziva kuti ukavatuka vanotukika zveshuwa, ukavaropafadza vanoropafadzwa zveshuwa. Vari kubva Ijipita neuwandu hwavo, ende nhume inoti vane power, vane simba rakakura rekuti vanogona kutitorera nyika yedu neupfumi hwedu." Bhaibheri, shoko raMwari rinoti ivo vanogona kunanzva land, asi mombe inonanzva uswa. Ariboshata mautera. Iye anoti, asi kana uchinge wavatuka, zvichida ndinogona kuwana simba rekuvaburitsa munyika yekwedu. The devil is a liar. Handiri kuda mai vanosimuka, handiri kuda jaya rinosimuka. Svondo rino tiri kudhila nemacurse. Svondo rino tiri kudhila newakaipa. Aripo here anoti, "Prophetess, madhonga anotaswa ane vari kuuya kuzondituka, madhonga anotaswa ane vari kuuya kuzondiroya, madhonga anotaswa ane vavengi vangu kundiparadza"? Svondo rino ngaataure, svondo rino ngaavapandukira. Aripo here anoti, "Prophetess, iro svondo rino ira naMwari weprayer mapera anotaura, iro svondo rino ira naMwari weprayer rusero runotaura"? Bhaibheri rinoti, I feel the anointing. Eravasvika mautatererebo andiya mautateriya mauta aribroshataba. Bhaibheri rinoti Bhalama achidanwa anotora dhongi rake akananga kunotuka vana veIsraeri. The devil is a liar. Andiya mautateriatera. Handiri kudana amai vadhiniwa, handiri kudana baba vadhiniwa avanoti, "Enough is enough." The devil is a liar. Bhuku rangu rinoti achitora dhongi, achikwira bhiza rake, akananga kunotuka vana veIsraeri. Denga rinoregedzera mutumwa. Ariboshatererebo. Adai ndaita munhu akutosumuka kubva pasofa, adai ndaita munhu akutosumuka kupinda muimba yemukati, adai ndaita amai vanoti svondo rino iri tokonzeresa neprayer, vanoti gore rino iri tokonzeresa neprayer. Eravosvika mautera. Ndo panonzi nebhaibheri denga rinoregedzera mutumwa ndakunomira pamberi pedhongi. Hameno kana paine wandiri kubhasha, hameno kana paine wandiri kutokonya, hameno kana paine wandauya kuzoprovoka. Anderererevosvika mautera ariboshatererevosvika. Akananga kunoroya vana veIsraeri, akananga kunotuka vana veIsraeri. Ndo panonzi mutumwa anomira pamberi pedhongi. Vaendepi kwaamai vari kusumuka vapinda muprayer? Voregedzera prayer inoburutsa vatumwa vanomira pamberi pemapere, inoburutsa vatumwa vanomira pamberi pemabhiza, inoburutsa matumwa. Bhalamu, vana vangu havatukike. Bhalamu, vana vangu havabatike. Bhalamu, murume wangu hatukike. Eyu Bhalamu, ndakaropafadzwa naJehovha, mari yangu haitukike. Ayeyu Bhalamu, andakadiwa nedenga, amereji yangu haitukike. Vaendepiko ana baba vane nharo nemhuri yavo, vane nharo neupfumi hwavo? Changu hachibatike, changu hachitukike. Ndakadiwa nedenga, ndakaropafadzwa, andiri weumambo. Aripo akandifira pachikomo cheKalvari. Rabashita maute erabababakatariate murenariate rabo. I feel the anointing. I feel the anointing. Ameno zvandiri kunzwa. Andiya mautatariate ariproshata pahaya erabakatariatera. Iro svondo rino, ana baba naanama, hapane zvinofanira kumiswa mumhepo. Iro svondo rino, ana baba naanama, pane zvinofanira kumiswa neprayer. Hey, you daughters of virtue, iro svondo rino iri hapane zvinofanira kumiswa. Bhaibheri rinoti mutumwa ndokumira pamberi pedhongi, dhongi ndokuona mutumwa. I declare and I decree, iro svondo rino iri mapere ngaaone vatumwa, nyoka ngadzione vatumwa, mazizi ngaaone vatumwa, rusero ngaruone vatumwa. Every mode of transport inoshandiswa nevaroyi kuenda kunotikesa, every mode of transport inoshandiswa nevaroyi kuuya kuzotitemera nyora, the devil is a liar. Mutumwa pamberi pedhongi. Ndo panonzi nebhaibheri Bhalamu haana kuzviona kuti pamberi paita mutumwa. Akaappear three times, asi Bhalamu haana kuzviona. Ndo panonzi anotora tsvimbo, ndokutanga kurova dhongi, ndaranga ragwadama munzira risingachafambi. The devil is in trouble. Ngazvigwadame, mota ngadzibve mavhiri. Ndati ngazvigwadame pasina zvananga kunoroya. Ndati ngazvigwadame pavanenge vananga kunoroya. Ndati ngazvisafamba pavanenge vananga kunoroya. Zvinonzi dhongi rakaramba kufamba, rikagwadama munzira. The devil is in trouble. Riboshatararabo ebrazoto paya enererereboshita ribokatariatera ribroshata pa. Yo panonzi Balamu anotora tsvimbo yake, andokurova dhongi. Vaendepi kwanama vanoti yanhasi prophet ndinorara muprayer ine? Vaendepiko majaya anoti yanhasi prophet ndinonorara kugomo ine? Vaendepiko mandara anoti iye svondo rino andinotsanya 7 days? The devil is in trouble. Ariboshatariata achipedza kurova dhongi, ndo panonzi nebhaibheri Mwari vanovhura muromo wedhongi, adhongi ndokutanga kutaura. Adai ndadeclare masikati anaya, by the reason of the anointing, ngazvitaure, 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 ngazvitaure. Shatararaboha muretariate erabokatariate. Dhongi ndokubvunza Bhala, chikanzi koandiroverei? Ariboshatariata. Mwari vafunga kurwira vanhu vavo, avanoita zvese zvese, vana baba naana amai. Adhongi rakataura. Mwari varamba kuti Israeri ikeswe. Ndati dhongi rakataura. Mwari varamba kuti Israeri itukwe. Ndati dhongi rakataura. Hapana zvaakunotaura. Mwari vaakukurwira. Ndati pane zvakunotaura. Jehovha vafunga kukurwira. Ndati pane zvakunoitika. Denga rafunga kumira newe. Ndati Jehovha vafunga kukurwira. Aribosotariate ebrasotaba anderereboshitamaute aribrosotaba mureteriatara arakatariate esvondo rinana baba nanama iri kuda mukadzi anobheja kuti vangu havatukike. Ndiri kuda baba vanobheja kuti vangu havatukike. Ndiri kuda jaya rinobheja upenyu hwangu hautukike. Ndiri kuda mhandara inobheja relationship yangu haitukike. Ariboshatariate ebrazoto pahaya ereketeria mauta andiyaterereboshita. Hamuna simba mukunamata naamai, muna simba muprayer tiofi, muna simba mukutaura nedenga, muna simba. Hauroyeke iwe, hautukike iwe, wakaropafadzwa. Mari yako haibatike, wakaropafadzwa. Bhizinesi rako haribatike, wakaropafadzwa. Balaam, you cannot curse me. I am blessed. You cannot curse me. Murena maute ariboshata mauta. Ndiri kudana mai vari kutosimuka vopinda muprayer. Ndiri kudana baba vari kutosimuka. Zimbabwe simuka upinda muprayer. Ariboshatariate andiya mauteteriata ariakatararaboshita mauta erabakatsuma mauteteriate ariboshatariata. Tiri kudeclare svondo rino havasvike kwavanenge vachienda. Amapera achagwadama murota. Tinodeclare svondo rino havasvike kwavanenge vachienda. Nyoka dzavo dzichagwadama murota. Tinodeclare nezita raJesu hakuna kwavanoenda. Mota dzavo dzichabva mavhiri. Tinodeclare nezita raJesu ariboshaterereboshata. I can never be cursed. I can never be cursed. Bhaibheri rinota ariboshatariata. Christ came to redeem us from the curse of the law. He became a curse for us, for it is written, cursed be everyone I hanged on the tree. I declare and I decree, he became a curse for me. You cannot curse me. He became a curse for my children. You cannot curse them. He became a curse for my siblings. You cannot curse them. Aribo shatererebo areprozoto baute bros.